Muri sei muri eZimbabwe right now tiripo pano pamuzinda wevanhu ende munotiziva kuti kana tichipindira tichitopindira chaizvo toita pinda kwese tichita gather information tichibatanidza mafacts and toitafonegwa nevanenge vatifonera vachiti hei zivisai vanhu boys zivisai vanhu itai kuti Zimbabwe igare iri informed kuti what's happening behind closed doors right now. So imimi menge mchizoona yenyu tension yakuputika kuno kunze kuti vana Chris Mutsvangwa vachizotaura zvakati vachikondema vachiataka chiwenga vachibudisa chitomwa maaudio etc, but also behind closed doors pane zvezvichiitika, right? So regai tipindire right now. So right now muri eZimbabwe ndopaipa tinoti imbwa yakuzviruma mwise yakuzvidzokera ichizvitarisa kumashure ichidzingirira mwise wayo moyona ichitendera ichidzingirira mwise paya ndozviri kuitika right now. So what's happening right now? Rather than kuti titi isusu chiwenga is fighting Chris Mutsvangwa, as of right now it seems like it's Mnangagwa himself ari kutarisa mukati mefaction yake kuti are these guys really loyal or vari kunditengesa. So information yasvika panews desk iri kutiudza kuti kumba kwaChris Mutsvangwa kwavhisitigwa, a visit that is not often. As a matter of fact tiri kunzwa isusu nacomrade takawira vachitiudza kuti there is an internal ongoing investigation. As a matter of fact unofanira kunzwisisa panapa kuti chii chiri kuitika exactly. So zviri kunzi chiwenga nyaya yake yekuti paipai pakabuda vana comrade Knox Chivero vachitaura kuti chiwenga wazoita an attempted assassination, chiwenga panga pachida kuitwa stage a fake coup and then blamed chiwenga, but zvese izvo zvakatadza. And then mazuva acho anotevera takabva taona mukuru weCIO achibviswa. Unoona mukuru wemaCIO achibviswa basa, right? Unoona muZimbabwe politics dzemuZimbabwe dziri so dramatic, dzine maangles, dzine twist dzinochinja chita yese ka zvokuti vanhu vanenge vakateerera kuti vachiteera politics tichivapa isusu politics vanotanga kufunga kuti vakomana munenge muri kugadzira nyaya, but it's because chinhu ichagara chiri so dramatic pachacho zvokuti chinotonakidza kupfuura Netflix, right? So kune malevels enews akasiyana muri Zimbabwe ende kune malevels emamedia houses anokupai news dzakasiyana-siyana dzemhando dzakasiyana-siyana dzetype yakasiyana-siyana. Isusu pano pamuzinda togona kukupai analysis, togona kukupai commentary zvokuti it's tichingotaura public information, but we also do investigative journalism. Tine ma-insiders, tine people who whistleblowers, people who tell you right zvafamba so havadi kuzikamwa havadi kudi. That's why tichiti katakuya nenyaya techiuya tichikuudzai like this, but titasendingwa information maybe pawhatsapp kana pachikunzerei tell the people this is what happened. Zvafamba so kumba kwaChris Mutsvangwa zvatiri kukuudzai kumba kwaChris Mutsvangwa kwaindwa kwanosechwa because vari kusecha kuona kuti haana here mamwe macommunication devices aanawo, vanga vachisecha kuona kuti what other evidence they can find inomuconnecta nokuti maybe he is the one ari kubudisa information achiendesa kuna chiwenga. This is why tataura nyaya yekuti chiwenga muri kunzwa kuti wakutwa nezvakawanda zvanga achinzi akarongegwa naMnangagwa. So apa toita kutaura tichiti hanzi vanhu voti why muchiti hanzi, because tikati isusu tikataura anything as if it's fact YouTube, because for example right now tiri kuudza kuti kumba kwaChris Mutsvangwa kwasechiwa kwaita sei. How can I have that kind of evidence? Unowa munhu achikwabudisa video iwe kana pakaitika munhu anobudisa that kind of video, obviously the moment that video painotobuda vakomana vanototsvaga saka ndiani pakati pedu paibudisa that video. But information like this it's hard and it both pabudiswa video kuda kuti munhu anofanira kufamba nekamera achitora video iyoyo, of which how can you do that under protocol imuri maCIO matumwa kuti itai zvakati mungafamba muchibudisa kamera muchitora video, you understand that part. So we cannot also state it as fact because YouTube, Facebook etc they'll say no you guys you can't state zvinhu zvamusina kuya neevidence say fact, you understand. So zvakwamuri mimi to believe it or not, but watch the space. Tarisa zviri kuitika mupolitical game, tarisa public information, tarisa kana vachitaura in public vana Chris Mutsvangwa woona kuti hazviconnectiri nezvatichitaura izvo. Right, so tiripo pamuzinda wevanhu muri Zimbabwe takupirai chiupdate. Stay tuned, thank you for watching.